Mutauriri wemutungamiri wenyika anonzi George Charamba anouya achitaura atara mashoko ataurwa nethe SADC block ava achicongratulata Mnangagwa for the industrialization week yakaitika aiwa yatakaona yaitika muvhiki rapfuura. Saka pina mashoko anobuda achitaurwa pahendo yemutauriri wenyika ndoti subscriber wolaika wotina on the bell icon. Unomuziva kuti ndiye mutauriri waPresident Mnangagwa. George Charamba anobuda pahendo pake uye anyora achiti SADC Secretariat praises Zimbabwe's exceptional SADC industrialization week. We do what we do to the best of our expert capabilities. Well done and congratulations to all teams involved. Let's keep eyes on the ball. Ndo mashoko anotaurwa panapa naGeorge Charamba obva akamba namapictures Mnangagwa the picture the SADC industrialization week of 2024 in Harare, Zimbabwe. Mashoko is an update anounzwa naGeorge Charamba achiupdata ava vagari munyika yeZimbabwe. Tinoona kuti anotaura mashoko awa pationa kuti munyika yeZimbabwe mune massive tortures, abductions nema-violations ema-human rights. Toona kuti SADC inopresenterwa another view chiona the government of Zimbabwe ichipresenta page rakanaka kune ma-SADC delegates nema-visitors, but toona kuti kuma-citizens view nekuside rema-citizen vari kusafa. Tiudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu, musano subscribe, like, and turn on the bell icon.